Eh, paCopi Plaza. PaCopi Plaza. Ah, ngapaende kavhariwe. Ndizvozvo. Ngapaende. Inonzi Fidel Castro. Ehe. Unoya kunokuka. Ndiyo iri kubva kuMasvingo kai. Inozo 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 brancha. Ehe kaka. ZvekuMasvingo. Ndimazorodze ka. Ndimazorodze. Ndimazorodze anonopinda muna Fidel Castro. Ehezve. Kana akupinda paflyover anenge yaFidel Castro. Eheka. Ndakaona nezuro ari kuvhuravhura paya paya. Oh. Pane pari kugadzira. Pane pari kugadzirwa muna Fidel Castro. Wakuya kudhuze nekuflyover. Ndizvozvo. Pane pakachereka chereka paya paya. Pari kuga eh panga pashata. Panga pashata. Chere chaku eh chakufonokora ichi. Tinotenda basa racho rese kana ratorwa nehurumende kudai so. Ndizvozvo. Rangonzi ta. Yes. Ndiri kunzwa kana matemba acho ekudhugeni. Eh. Aripo. Vanhu vakaranga vatora nhamba dzedu ka. Tiri kudhugeni. Zvikanzi kudini? Ah, midnight oni pafoni yaPeter. Zvikanzi Eh, uni ndikandimonisambo. Wewe ndikandimonisambo. Aye dhugeni. Manje pane chimwe chiri kubikwa. Chekupi? Pane chimwe chiri kugadzirwa. Kupi? Rewa Kanyemba. Apa tinenge tiri pa neutral venue. Tinenge tiri pa neutral venue. Tiri pa neutral venue. Ndakamboenda ku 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 kuMozambique. Right. Ndobva ndasvikobvunza. Zikanzi kuti apa paperera bhodha reZimbabwe apa. Apa ndepani zvikanzi ndepe UN. Ehe. Ko Mozambique inotangira kupi ndobva ndanongedzerwa kunzi apo. Saka uri kutaura kuti iyo inzvimbo Zimbabwe apo. Apa. Apa. Ehe. Ndo patiri kuenda. Ehe. Neutral venue. Eh, tifuna kusangana pa neutral venue. Saka neutral venue ndeyakupona. Bakamira Philip reka kutamanga. Tikazauza tetekeri kuti ibvi ndo bzatiri kutatani? Dzataronga Iwo ibvi. ndo mbari wako kakanyemba. Aikona Philip, iwo randitaya kare. Akada. Iwo randitaya Mbari kare. wako Kanyemba. Mashoko anotaurwa naPresident Dr. ED Mnangagwa, leaving no one and no place behind. Iwo ndiwo wakatanga kundirasa iwe. Andiri kuona Kanyemba. Iwo ndiwo wakatanga kundirasa iwe. Wakangotanga kutamba na Nimrod Chakandida. Iwe pa wakangotanga kutamba na Mr. Marecha. Ah, vari sema Mr. Giant, Mr. Mutasa. Mr. Mutasa vari bho zvekuti. Handizoti patiri kugadzirira chekwaguta apa pa kuti angakwanise kuti Ah, kutadza nei? Mr. Giant. Kutadza nei Mr. Giant? Iwe hauvazivi Mr. Giant ka? Mr. Giant hauvazivi. Bvunza inini. Usadaro kana. Ah, Mr. Giant, Mr. Mutasa. Tine rwendo ruripo musi wa 27 apa. Ndiwo amuna wa. Aranembo pamatoilet kudzi amuna. Varume. Yes, ndiwo Uko amuna. manje ihome ground ya Boss Chimombe. Ya Boss Chimombe. Ehe kazi. Vane purazi remombe ka. Right. Right. Nkodzo ngoti a National FM muri yangasi muri vangani oti anoti 30. Ka ka ka. Mombe yese mutumbu wemombe ta kubva kupurazi. Nyunyu. Nyunyu. TK. TK. Ah. Saka narega ndipfapfaidze nhasi. Nhasi chipiri chinotapira. Chipiri chinotapira kuti tapita. Saka una kana zvidiki diki. Ndinchokoponeka nyaya. Amen, Vanhu Fidza. vakaribe mari. Ape mari. Ah, vanhu. Apo nyaya dzacho. Ah, kana iwe wakachobuka usati munhu wese akachobuka. Iwe vanhu vane mari dzavo iwe. Ndiri kuona Ah, baba ifidza. Ah, asi vanhu havana mari iwo ndiwo wakachoboka fidza.